pake akabata chimuti pa halfway apo kwanza ndichisiye dzandoda kutaura muri yeZimbabwe ndoda kungotaura nyaya senge ndiri kudza izvimwe zvezvimwe zvakaitika nyaya ndoda kutaura panapa inyaya yakaitika kunyanga nenyaya yakaitika kubhowera ndo dzibatanidza chikonzero hadzina zvakawanda padira kukuzivisai zvimwe zvezvimwe zviri kuitika kunyanga pane imwe nzvimbo yakamboonekwa ikafira munhu kuswera kwazuro kwakawanikwa ipapo paine coffin nekumwe mucheka unoratidza kuti une zvinhu zvanga zvakasungirirwa coffin riri ipapo but risina munhu vanhu vakangoonawo vachisiya so vakanga vachenesa mashoko kuutungamiriri wepamusoro vakuru venzvimbo kusanganisira nemaporisa so tamira kutinzwa kuti coffin zvarakaonekwa riri panzvimbo iyi chii chakazoitika uyezve kumashure kwakamboonekwa pakafira munhu panzvimbo ko coffin rakauya apa rine chokuita rine munhu akambofira ipapa kana kuti coffin riri rega ko zvanga zvakasungirirwa mujira ipapo ndezvei inyanga. Tinotenda baba Isabel, ngatitarisei panyaya yekunyanga yamuri kungopfura nezvayo muchitaura. Matimimi pakaonekwa pakafira munhu. Yes. Panzvimbo pakazoonekwa pari coffin. Yes, munhu ane nguva afa ake nguva yapera munhu wacho akaonekwa akafa ipapo angari munhu rudzi. Munhu rume. Ari mukuru. Coffin yakazowanikwa izvozvi yakakura sei? Coffin yemunhu mukuru but inoratidza kuti haizi nyowani isharo. And paka pane jira. Pane jira ripo rinoratidza kuti nezvinhu zvakasungirirwa. Hey! Zimbabwe, inzwai munzwe chekunyanga icho. Yes. Regai tizonzwa kuti vakuru pavachafamba vachanzwa kuti coffin iyo rakabva kupi. Icho kwadi muri yeZimbabwe. Nichibuda ipapo rega ndikuzivisei paBhowera 07. Bhowera 07 pane chinhu chinoshamisa chinorwadza zvikuru sei zvakaitika mukati menzvimbo yeBhowera yokuti mumwe murume ane mombe dzake. Zvipfuwo tinozviziva kuti paruzevha zvipfuwo ndizvo. Munhu ane mombe dziri mudanga. Kumusha tinoti isusu kana une mombe dzako. Nguva yatiri kuenda ingwe kuti zuva rinenge rakupisa. Hakuchisina huswa unopera chikonzero zuva riri kupisa. Vamwe vanopisa masango. Asi varimi varume vari kumaruzevha nevabereki vese vanochengeta kana kuva kanonzi matara danga riri pasi pamusoro ipapo panobva paisiwa dara zvokuti mudanga mujero masikati mombe ikapinda munenge mune mvuri vanobva vatutira mashanga nechikafu chemombe pamusoro ipapo ndo zvinenge zvakuzoturunurwa zvichikandwa pasi vamwe vachispraya nemvura ine soti mombe zichiita sei dzichidya ndo kubva raveserwa moto usiku mukatsva mombe dzinokona kuita 4 nemadhongi 2 zvese mbombo zvichibva zvafa nokuti danga renga rakavharwa zvakanaka mombe dzakakona kubuda kusvika dzatsva imomo naakapisa haasi kuzivikanwa utsinye batsi. Hey, baba Isabel, vagari kana kuti varidzi vepamba apa pane here munhu wavari kufungidzira kuti vakapesana kana kuti vakakonana uyo anogona kunga kaita utsinye akapisira zvipfuwo izvi mudanga? Icho kwadi muri yeZimbabwe vokufungira haashaikwi kana kuti asendi munombokanganisirana apo neapo but kuti titi vataura kuti ndiani anongoti sokugarisana kuti vamaoneka mbonetserana nezuro handizivi but chokwadi chiripo chene chokuti vari kuchema kuti zvipfuwo zvakapisirwa mudanga ende munhu akapisa hapana ataonekwa asinyari kumapolisa. Please, kana tatadzirana ngatigare pasi titaurirane. Kana Bhozhongora anditadzira svika kuna Bhozho kuti zvawakanditira Bhozhongora hazvina kundifadza ende kana muchiwirirana muchibhadharana mobhadharana nokuda kwekuti mukazodaka kuita utsinye wokunopisa kadanga chokwadi kana ndimiwo mombe dzatadzeiko pakadaro kanyemba inonzi iyoka Ruby Jubilee unenge uchipemberera ka 40 years ndinonzi Shoni Thiago weManchester City pachitungwisa panyatsime kanyemba naBhozho panoti netsei panyaya yekwamutare because proof yacho or witness yakafa zvinonetsa kuti munhu asungwe. Wow, hanzi zvinoti netsei kuti kana mhepo ikabuda ichiti kanyemba naBhozhongora ndiwo vane chekuita nezverufu rwemunhu uyu, right? Bhozhongora nakanyemba zvinoti netsei kuti vasungwe nokuti proof yacho kana kuti witness pane pasina mawitness wokuti vaite se vatsigire kuti chokwadi Bhozho nakanyemba vane chekuita nezverufu rwemunhu. Asi kune 10 years mukaona munhu achiti handi ndikuratidza pandikafutsirwa machera mobva masangana nazvo haisi imwe nyaya yekutanga kufunga here kuti zvinenge izvo. Regatiyedze kubata mutauriri wemapurisa Ascom Potembanyati.